Mamuka say, guys. Mamuka say, Jehovah, Mamuka say, I don't know. Obviously, I'm not expecting so many people on this life because ishokora Jehovah and teenage no believer. But I just woke up, this morning feeling in my spirit, since churches Sundays and we could not go and attend our churches, and why not, not to have a sermon actually, why not inspiring one another, why not talk, about the word of God. I'm not expecting so many people because they don't like shokoramari, they don't like they know God is there. They know there's nothing that they cannot do without God. They know for them to be here it's because of God. But for some reasons, katozara pandatove amene kuti kumangani asi zvemunhu anotipa upenyu hwatiri kufemesa, zvemunhu anotipa mweya watinawo ushu, handitika vashoma vanomira kuti vawanikwe vachiti no, ngatingozvipawo 5 minutes of just listening to the word, of just listening to shoko, handitika rinotidzora shoko ramwari pafeya, shoko ramwari, the word of God is there to guide us. And kutidzora patinorasika, we are all human beings, tiri vanhu venyama tinorasika tese takadaiso, and even shoko ramwari rinotaura all have fallen short of the glory of God, right? So zvichireva kuti mumwe nemumwe pese tese patirika, no one is perfect but we seek to be righteous in front of God. Tinovavarira kuita zvakanaka pamberi paMwari asi tinokundikana because tiri vanhu venyama, tiri vanhu venyama, asi shoko ramwari riripo pakuti dzora, handiti maona. Saka nangoti gaitimbo isumudzirana sezvo vakawanda tiri mukati medzimba nhasi tisina kwatiri kuenda, tajaira kuti Sunday tiri mukati tichigeza makuseni tichienda kumachurches, but zvanhasi hakuna machechi. I'm not a pastor, but I just felt somehow in my spirit kungoti ndikatingosumudzirana nevanoda anditika. This is my last. Thank you guys. Chingodedzawo mumwe waunoziva. I hope my network is clear today. Network yacho. What's wrong with the network again? Network iri kunetsa, hamusi kundinzwa. Just give me a sign yekuti ndiri kunzwika. Can you give me a sign yekuti ndiri kunzwika? Because Belinda is saying network yacho. Can you give me a sign yekuti ndiri kunzwika? I can see my love. Ndisingazivi kuti is that the sign? Ndokumbirawo mundipo sign yekuti ndiri kunzwika, guys. All right. Let's take somebody, guys, waunoziva kuti aenda kuchurch, but because of this lockdown we could not go to church, or that person could not go to church. All right, hands, it's clear. Thank you, Mashi. Thank you, Sister Mashi. Thank you. Right. Chingotega umwe munhu unoziva kuti anoda zveshoko ramwari nhasi Sunday kudai izvo zvingade yakutaura kuti aiwa ndiri kuchechi. I'm not saying, I'm not judging the people who are not going to church. I want you to get me right. I don't judge anybody. I'm not judging the people who doesn't go to church. And ndiri kutaura even vanoenda kuchechi vacho hazvirevi kuti kuenda kuchechi tave vatsvene, hazvirevi kuti kuenda kuchechi handitika we are all perfect and we should be very very perfect. We are people, we struggle to be perfect, and we struggle to be righteous in everything that we do as human beings. Handitika, right? But soko ramwari riripo pakutidzora, soko ramwari riripo pakutidzora kuti timire munzira, tigare tiri paposition, but tinenge takunyanya kuda kurasika, mwari varipo vanokusimudzira voti aiwa apa wakurasika, vokubhabhadzira, vokusimudza, votisimuka, handitika. This is the way. The word of God is there to show us the light. I don't care and I don't mind whether this Bible was brought by the whites. Yes, of course we know it was brought by the whites, but it was brought for the good cause. Rakauya mune zvakanaka, harina kuuya richitiudza kuti an eye for an eye, harina kuuya richitiudza kuti pondanai, rinouya richitiudza rudo, rinouya richitiudza zvinongoda kuraramiwa kuti unzi munhu hunhu, chinonzi munhu hunhu, handitika. So the word of God ritongoripo kuti rivetse zvazviri. Ndiani pari kufona panguva ino yakadai? Andimona, right? Kuti ingovetse zvazviri. Today, guys, I just wanna toda kuti tisumudzirane pamusoro penyaya yeforgiveness. Forgiveness is something chinonetsa vanhu vakawanda, handitika. Kune vamwe vanotaura saying yekuti forgive and forget. Forgiveness, it's a very sensitive topic, handitika, because vakawanda vedu takaitirwa zvakawanda mukati moupenyu hwedu, tikaitirawo zvakawanda vamwe mukati moupenyu hwedu, handiti, zvokuti they failed to forgive us, handitika. But if you keep on carrying that, burden
inside you ukafamba wakatakura mutoro iwoyo with that anditika hatred yaunenge unayo mukati mako, it will end up destroying you. That's why I felt let's address this issue of forgiveness. Anditika, how can we help each other kuti forgive and one another. I'm not saying forgetting anyway, forget, but forgive one another, because it's a subject inonesa kuudza munhu akafirwa akaurayirwa mwana wake kuti foregerera munhu akauraya mwana wako zvinhu zvinotinetsei anditi maona, kana kuti akaurayirwa mukadzi wake kana kuti akaurayirwa murume wake anditika. I want to tell you guys one thing for sure. Do you know a lot of us here, we have been betrayed by people that we love the most. And we have been betrayed by the people that we never thought could they will betray us. And a lot of us guys, we have been betrayed by our husbands. Chaivo, murume wako unopinda nemachira every day can betray you. And knowingly or unknowingly. In fact, we cannot say unknowingly, because when sin is committed, somebody knows that this is wrong. Somebody will be knowing is jakashata. But at the end of the day, they still went on and betrayed. And some were betrayed by their so-called relatives. And some were given chikwambo shavasina kunze uyane chikwambo. Some were labeled mahure, and some were labeled kuti varoi, and we were labeled varoi tese vashinji, we were labeled mahure. We were given names, we were given nicknames due to different circumstances. And in most of the cases, you'll be 100% right. You'll be 100% usnapa wakanganza usinacha wataza, because wangovengeka so, because unongori nechimwe chinhu chingori pauri so, unongovengeka, unogona kungopuwa mazita, unogona kungodedzwa muroi, unogona kungopuwa zvikwambo, unogona kungodedzeka kuti hure, unogona kungodedzeka zita chero zita rangofunga munhu kungokudedza anongokudedza, right? Unogona kungocreategwa anything. Handiti maona. So should we go ahead takabatirira pazvinhu izvi? How best can we forgive? Because forgiveness inonetsa. Vamwe takabetrayiwa nevanhu andika vamakachengeta, vamakagara navo makachengeta mukati medzimba dzenyu, mukavachengeta mukati medzimba dzenyu kusvikira pakuti uyu munhu ndabva naye kure ndakamuchengeta, but pakupedzisira anowanikwa achikubetreya, anowanikwa achikutora mashiripiti, mashure akasunga dhukusi zvandakaita izvi kudai zvokuti unoshaya kuti munhu uyu ndiye uya here usho. Munhu can 10 ndosaka achinzi munhu. Chinonzi munhu anogona kufuma kakushandukira, anogona kufuma kakuchinjira, but there is one person who never abandon you, one person who never forsake nor abandon you, that is God. Only God can never forsake nor abandon you. Ndiye munhu anogona kusisidza pane zvese. He is the only person anogona kurwira in the midst of all the wars that you are in the midst of whatever situation that you are facing right now, in the midst of whatever crimes that you are in right now. He is the only God who can fight for you, no one else. We can have matimu but for how long can we keep on standing nemunu? For how long munu kuti asvike panguva yakuti anoramba akamira newe? Ndakukanganisira imwari ndiregerere, is only God. Chero nhasi ukanzwa ura inometa chivi chako chakakura kudarika gomo reMount Zion, handiti ukadzokera pamberi paMwari kana kuti Mwari takakutadzirai, handika there is only one person asingakujaji. There is only one person who does not keep these grudges. Muri kuputsa chi? Waputsa chi? Zvakare. There's only one person achafa asingafa akakubatirira chigumbu, andika asingafi akadzokorodza akakuyeuchidza andika kuti wakamboita zvakati. That is God. Why not? Can we not take our trust in God? Let's take our trust into God. Let's shift our focus from men and put it to God. Ngatibvisei trust yedu kune vanhu, tise trust yedu kuna Mwari, because Mwari ega ndiye asingafa akatinyadzisa. Takapinda nezvakawanda muchiona takadaiso, takasangana nezvakawanda muchiona takadaiso. Vamwe venyu right now muri kutopukuta musodzi muri mukati mekuchema. Vamwe venyu as we speak right now, you don't even know kuti murume wako, your so called husband, ari kupi. Vamwe venyu right now, you are not even speaking andika kuvakadzi venyu vanhu vechirume anditi right now because of different reasons. Vamwe venyu makapuwa mazita makanzi ma red devils, mukanzi ma black devils. It hurts, I know.
Anditika zvinorwadza, zvinhu zvinorwadza. Makanzi varoi usina kana mushonga wemusoro waunoziva, ukaudzwa kuti uri muroi, ukaudzwa kuti une zvikwambo, simply because you work hard and wakamanaja kutenga chinhu chisina kana nebasa rese, chinhu chepano pasi chinoputsika, chinhu chepano pasi chinoparara, but wakaudzwa kunzi une zvikwambo. Anditika we put on our trust too much into human beings than into God. Let's focus our trust to God. Ngatiisei tarisiro yedu kuna Jehovah. Ndiye ega munhu asingatrasisi. Handiti ndiye oga munhu asingatinyadzisi. Handitika ndiye oga munhu asingafi akatikondema. He will never condemn us no matter what. No matter what you have done in the past. Some of you guys, you kept on, being reminded of what you have done 10 years ago, 5 years ago, and you are living with that guilty. Because munoramba muchingoudzwa handitika ndizvo zvinhu zvamakaita 5-10 years ago. The person who is supposed to be protecting you, the person who is supposed to be loving you, anoramba chikuunzira zvinhu zvausingaite. You are always being accused of things that you don't even do in your lives. And because he is a human being. Munhu is that the problem that we have as human beings. Let me address issue ndakatasana kuma couples nemurume nemukadzi. The problem iripo ndiye kudai so. Kana murume achita ufeve, akatarisa mukadzi wake, anofunga kuti mukadzi wangu ari kuita ufeve. He thinks exactly kuti zvaari kuita iye is exactly what the wife is doing. So paanopinda mumba, anouya mumba aine enga yekuti mukadzi ari kutohura nechikare, because ndo zvaari kubva kunoita, ari kubva kunoita upombwe. Iwona iniyo wakagara mumba hauna upombwe wawaita, iwona iniyo wakazvivatira hauna upombwe wawaita. The problem inoita vanhu vechikadzi, kana uri munhu wechikadzi anopomba kunze uku. Handitika zvawabva kunoita uchinopomba kunze uku, ukapinda mumba mako wabva kunopomba, waona murume wako ari mumba, you think kuti because wabva kunopomba iwewe murume wako exactly ndo zvaanga achiita. Mumba hamuna hondo peace, mumba mune hondo every day nenyaya yekufungirana, because umwe anenge achiita zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Mumba can never have trust because kune sakatire riri paside, kune sakatire rakamera rakauya kuzodestroya. There is a devil called a snake. There is a snake yakapindira mukati, and one of the two cannot see kuti there is a destroy people, kuti destroy this marriage. Umwe munhu hasi kukwanisa kuzviona, hasi kukwanisa kuzviona. So normally mumacouples mune vanhu vakaroorana, varume nevakadzi vanopesera kupanana nyoka mhenyu. Handitika unopuwa varume vese, unovapuwa varume vese vakakomberedza kunzi unohura navo, ukopuwa varume vese kunzi wakarara navo, iwe uri faithful to one man. You are not even allowed to have a friend yekuti unotaura nayo, because ukataura nayo wahura nayo. How many of you guys apa pa Facebook vakaakizwa nemapartners avo nemaspouses avo kunzi wahura navo pa Facebook? How can you unohura sei pa Facebook navo? Unorara sei nemunhu pa Facebook? Is that possible? Is that even possible? It's not. How many of you men vakanzi marara nevakadzi pa Facebook? Handitika, is that even possible kuti unarara nemukadzi pa Facebook apa wasina kumbosangana naye? Probably munhu waungoseka newaungochiti a friend. We socialize. Facebook is for socializing. And somebody sends you a friend request, mawirirana mafarirana, handitika just kungokufarira. And you don't know, maybe munhu yeye is a business, acha propose a business idea yauchadawo one day. Handitika simply because mukadzi wako azviona, handitika wangochitori kuhura nemunhu ushu. In the process atichakwanisa kuregerera, tiri kufamba takazvitakura. Do you know kuti vanhu vakawanda right now, the people that we are failing to forgive are the people that we claim to be close to us. Munhu asiri close nenini andina basa naye, munhu asiri close nendogona ngoti delete mukati mupenyu wangu ndatomudelete zvatopera. But a person who is close to me, mwana wako can betray you, your own child, your own golden child, waunofunga kuti ndo goridhe rangu iri, handitika can destroy you, can betray you, can turn her or his back against you. Mwana wamai vako, your so-called golden sister, or your so-called golden brother, or your so-called golden mother or father can betray you. How many cases so far pano dzevanhu vatasvika vatanzwa so far chitaura kuti ini mai vangu vakanditira zvakati, ini baba vangu vakanditira zvakati, zvinorwadza kwete zvakanaka. Zvokuti mai vangu vakandibatira, mai vangu vakanita kuti ndisadai, mai vangu vakuti ndisawa nebasa ndisadai. Vanhu vangani vatiri kusangana nazvo pano. So it's normally the people who are close to us who betrays us. Vanhu vari mudhuze nesu, kwavari they find pleasure in when you are hating iwewe,
When you are hating iwewe, they find pleasure. Guys, let me tell you, these people are vakaputirwa nemadhimoni, vakaputirwa nemweya yemuchadenga in the spiritual ring. There are spirits that are there that are waiting to control people, be it in a positive way or in a negative way, but most of them in a negative way. Yakasara muri muchadenga. So if we control vanhu, it's controlling their mind, it's controlling their eyes, it's controlling everything in them. So even akakutarisa kudai so anona chinhu chisipo, anotongoona hamene zvaanongoona zvokuti always it's a war after a war, a war after a war. Ingava mufamily ihondo after hondo, vakatokutarisa vanoona muroyi, iwo siri muroyi, vanotoona muroyi, iwo siri muroyi. The devil has come panopasi to kill, to destroy, and to what? The devil is a liar, guys. You bring something that is fake and you try to imitate it kuti real pamberi pako. And if you are not careful, you will fall for it. But in the process, you are destroying yourself. In the process, you are destroying your family. In the process, you are destroying those who cares the most about you. Anotora chinhu chisiri cho Satan, ochisa pamberi pako, ochipolisha, ochita kuti chimike kuita chite real. Antika, achisi real. It does not mean to say kuti kana ndakasunga chakanzi LV is original. This can be fake. But when you are looking at it, you might see as if it's an LVHA original. That's how the devil operates. Ano operate nifunga dzedu. Ano operate nemaziso edu. Ano operate the way atinoita nayo zvinhu. Deep inside uchiita unenge uine kameka 60 cents kameka 30 but kanenge achikuza kuti but zvandiri kuita izvi it's wrong, but you keep on doing that thing. Hanza atozozviona kumberi. Inini ndini ndineyese. Inini ndinorira ndizozviona kumberi. But the 60th part will be telling you, 60th part will be telling you kuti this is wrong, stop it. How many of you guys, how many of you men right here who've got extramarital affairs out there? What you are doing is wrong. Don't you know what you are doing right now is very 100% wrong? For you to cheat on your wife when you have a wife at home. Uchikura brugwa rako uri munhu wechirume uchinokwira pamubhedha woumwe munhu wasingazive womukadzi wasingazive kuti wakatengwa nemumwe murume upi wakarara varume vangani uchikura brugwa uchinorara pamubhedha iwoyo wapedza zvaunenge uchita nemukadzi waunenge uchita naye upombwe iwohwo wosimuka woenda kumba kwako wonopretenda as if nothing has happened kunze uko wodzoka wokwira pamubhedha wemukadzi wonotanga mukadzi wangu wosekerera wosmaila woda kubhata wokwira pabhedhi metromena wabhedhi yako bhedhi yako unenge usingazive here deep inside of you kuti zvawabva kunoitako it's a sin, zvinhu zvakaipa. Most of us will be knowing. How many of us vakadzi vanenge vabva kunopomba kunze uko toshika pinda mumba paunenge uchikurura your inside garments uchikurura murume burugwa rako antika murume topu yako uine murume umwe mwana womwe munhu anenge achikushandira umwe mwana womwe munhu anenge achikuworship at the ground that he steps on anenge achikuitira zvese uri kumba wabva kunoita marital affair yako out there antika even if asingakuitiri but the fact yekuti makamira pamberi pechita chivanhu kuti makaunganidza family mukati izvi ndo zvatakuita antika marriage is a sacred thing anditi handichasungwa pano pasina kudenga chatosungwa. You get home, you pretend as if nothing happens. Woshika woyatsokurura baba wosekaseka wopolisha wokwira pambedha wotopretenda but deep inside of you you'll be knowing kuti zvawabva kunoita it's wrong, and then you'll be knowing kuti zvawabva kunoita it's a sin. Somebody is saying, how can you forgive when they don't say sorry? I'm getting there, makanaka. Ndichashika ipapo. Sorry. Sorry, makanaka. I'll get there. Triku end. Chashika panyaya sorry. Kuti vanhu understand kuti sorry is important. Zvakaita saying kuti mupenyu womunhu. I might not have money. I might not need anything from you. Just a sorry is enough. Because aukwanise kuti undiripe maybe kana kuti uripiwe nemurume kana kuti nemukadzi wako kana kuti nehama dzako all for all the wrong things and all the name shaming that they've done to you antika, but just a sorry it can ease your conscience. But chashika ipapo
forgiveness. Ukafamba nanzi chivi ukafamba ukachitakura chinodya iwe muridzi wacho pakupedzisira, chinodestroya iwe unopasira we munhu kuti chero ukaona chakanaka hauoni chakanaka, chero chiri chinhu chakanaka chaiswa paurika unongona kuipa kwechinhu ichocho. I don't blame you, I'm not blaming you guys. Most of you are in the situation that you are right now kuti hauchaoni chinhu chakanaka even tikakusira kumberi kwako because of what you went through in the past. What you went through in the past and you never found closure. And I will not want that sorry yarewa nemwe munhu ma comments antika kwauri chero ukaisirwa gorite mberi kwako unaso kuti harina basa, unogona kutora kuti ganditora ndise mutele chegomba harina basa. Hatichavaliwe zvinhu, hatichakwanisa kuvaliwe chinhu chiri valuable because mukati meupenyu hwedu we have been hurt in the past a lot. So for us to forgive and to trust and to see zvinhu zvakanaka zvakutiremera zvakutinetsa, vazhinji venyu you cannot get into relationships right now because there is one person who has betrayed you in the past. Kuna umwe one akauya akadestroya self esteem yako, akauya akadestroya rudo rwako, akauya akadestroya kuti chero paunoona murume kana paunoona mukadzi unongoona sekuti chinhu chakaipa. So kwauri falling in love again is never an option because wakadestroyeka, wakafamba wakatakura that burden mukati mako, wakafamba wakatakura that chivi mukati mako, wakafamba wakabatirira pane zvawakasangana nazvo zviya kumasuro kumukati mako, so kuregerera kwakunetsa. Ndataura pekutanga ndikati problem yedu as human beings, we put too much trust into people. We put too much trust into human beings. We put too much trust into varume vedu, vakadzi vedu, vana vedu, hama dzedu. We tend to forget the Almighty God that is above there, the author and the finisher of our lives. Wekutanga nekupedzisira weupenyu hwedu kuti umuke muzuva ranhasi tiungane pano tiri almost 200 akutendera kuti umuke muzuva ranhasi uti nhasi ndinenge ndiri mupenyu, umuka uchimuka muzuva ranhasi kuti nhasi ndiri kubika, nhasi ndiri kudya, nhasi ndiri kugeza. We tend to forget that person. Trust yedu takaishifta, takanoisa kun the wrong things. Some of us we put our trust too much mumari dzedu. Tinofunga kuti if you've got money you've got everything. If you've got a very good job you've got everything. Well, let me tell you today, antika mari yako, money is vanity, can vanity. Takaona vanhu vaive nemari vakazofa vasina kana chinonzi chinhu kana chinonzi sendi paupenyu. Chinhu chinonzi mari ma-blessings anopiwa kumunhu. Chinhu chinonzi good something kana kuti good cars, good houses and whatever. Antika those are added blessings that you get from the Almighty. Mtiripa life Selina. Anditi maona. Kune vanhu vanoshipa motikari dzavo. We have a car. They are driving ma Ferrari. They are driving ma tingati amene idzo mota malisi stickers ma Range Rover. Anzi ma Range Rover. Antika, they worship their Range Rovers more than the way they worship God. Kune vanhu I've bought a mansion, I've got 10 mansions that are in my name. Antika, saka inini ndo kuna mwari wangu. Ndo kwakatoperera upenyu wangu. Kwakakupa unombowana were 5 minutes okuti kupfugame mwari ngoti but mwari ndoda ngokutenda iso nokuti aya makomborero amakandipa kuno umwe munhu ane madegree ane mabachelors akawandisa kudarika awinawo iwewe antika asi hahana kupuwa komborero rakapuwa iwewe kuti uve nemamansions iwewe kana nemotikari dzaunadzo idzodzo. Kuna mumwe munhu akaenda kunze kwenyika singafungira kuti ndogona kuenda kunze kwenyika akakaruka nangove kunze kwenyika akatongoshandiswa kuti konda teve kunoku zvinhu zvikati upenyu ukatongochinja. Hazvina kungoitika because wakangwara, hazvina kungoitika because wakadzidza, hazvina kungoitika because une macertificates wakaisa kumadziro, macertificates mapaper. That is being instilled in somebody's human mind. But there is somebody up there
anokupa njere dzokuti ugone kudzidza chinhu uchichibata. Kune mumwe munhu akaita kuti njere dzako dzive padzinosvika ipapo dzekuti ukadzidziswa chinhu uchibata kuti uzosvika pakupasa muclass. It's a process, it's a stage. I've never seen munhu akanzi akafa aine mabhillion, akanzi avigwa nemabhillions ake, mabhillions ake amutengera denga kana gehena. I've never seen munhu anonzi hanzi asvika pakufa nhasi mamotikari ake maferari ake amupa zvese. Zvimwe zvinhu zvatinovharirana nazvo pano pasika, those are all vanity, zvinhu zvisinakana nebasa rese. Munoziva chinhu chivakuru vanotaura kuti upenyu ivhiri, upenyu hunodai so hunotenderera. Pauri nhasi, you might wake up tomorrow usiri ipapo ugozvidza kuti nini I'm a hard working somebody, ndinoshanda, right? Saka upenyu wangu wafa wakachinja. Ugoti uchibuda parodhi apoka nekushanda ikone hard working ugonzi bane motikari ugogurika makumbo kushanda kuya kuya dololo zvatobhaja wagara pasi. Kuna Mwari kumusoro kudenga uko. Let's put our trust in God. Where are you putting your trust today as a human being? Vamwe vedu tinotongwa nana mai vedu mukati medzimba dzedu. Kana mai vakataura kuti jambo unobvunza kuti how high. Kana jambo unobvunza kuti ndo jamba kusvikira papi. Takasa trust yedu ikoko. Family iri kutonga, mafamilies ari kupinda marriages evamwe vanhu achinotonga imo machinodisturb achinoita nyonga machinotonga antika, and we are busy listening. We are busy listening. Vanotobvunza kuti saka reziro makadyei itengai chakati nechakati dei madai, so we are listening. But we don't listen to God. God speaks. God says, siyanai ne-adultery, we don't listen. God says, usabe, we don't listen. God says, usauraye, we don't listen. But hama yako ya padyo ikauya ikakudza kuti aiwa ita izvi ndo zvinoita, siyana nemurume iyeye, siyana nemukadzi iyeye, hakuitire uyo ndiye anoita. We are quick to listen. We are quick to listen. Upenyu hausi hwedu, hune muridzi wawo. Every day patinomuka makuseni tiri kumuka tichiacta a drama that has already been written by the Almighty. We are waking up tichiacta a series of dramas that have been acting by God. We don't know. If you ask me kuti mangwana uchamuka uchitei iwe meli, ndogona kuti mangwana ndoda kumuka ndigotsvaira apa, ndigodzvara muriwo wangu mugadheni, ndigodai, and then tomorrow makuseni ndinogona kumuka ndigoplana, asi ndigorara ndakaplana mudhayari mangu ndinoda kuita zvakati makuseni ndinenge mugofuma muchindisira kuti get well soon inini ndiri muchipatara. Kana kuti ndendisingazazvioni mugofuma muchitaura kuti rest in peace kovasheika nei hanzi vaenda kunorara havana kumuka. Because upenyu hausi hwedu, hune muridzi wawo. Vedu we ngatitizei kuchivi. Let's turn away from chivi. Let's run away from evil. Let's run away from chivi. Let's strive to do good to one another. Let's strive to do good kuzvinhu zvakasiyana siyana. Hands, I will never give a devil chance. Noster, as much as we all want, let me tell you, Ipapo, my sister, as much as good, but sometimes we find ourselves tangoita chivi. Iwo chifunga kuti ndikuita chinhu chakanaka. And chivi chinounzwa nani? Na Satani. No one can stand here and say kuti inini I'm perfect, because even the Bible says that no one is perfect. No one is perfect. So sometimes, as I said earlier on, kuti Satan anouya anotadza zvinhu kuti zviri real izvo zviri fake, and we fall for that. Tozvitevedzera. Vamwe vedu tokutadza kuzviregerera isusu pachezvedu, because we have done evil things in the past. And the people keeps reminding us about the things that we have done. Yes, I know it. I did wrong things. I know I did very terrible things long time ago. But you keep on coming to me and reminding me about those things. What do you want me to do? We, in the process, we fail to forgive ourselves.
Because there's somebody who's constantly reminding you of something that you have done 5 or 10 years or last year or 20 years back. Kuti uyu akambodai. Uyu akambodai. Uyu akambodai. So in the process, I'm failing to forgive myself. I am failing to stand bold because if I start coming here at the word of God, some of you will judge and say, I'm sorry to Chico Melu. I took out. I'm sorry to Chico Melu. I can't go Jola and never remember. I'm sorry to Chico Melu. I can't go to Makwaini. I can destroy and Makawanda Chiposa Mahide. In the because people constantly reminds me of what I did last year or last year or 5 years back or 20 years back. Today is the day. Forgive yourself. People should not have power upon you. People should not have power upon your life. People should not determine your life. Your life is only determined by God, not by a mere mortal, a mere human being. Stand up boldly and do what is good in the eyes of God and in the eyes of men. Let them talk. Let them bark all they want. Regaba ukure. Regaba nyore. Regaba kuti repentance kwa uri yakashika. Some of you makaitao upombwe wacho. Somebody akashiziva kuti waita upombwe. Ukuramba uchirimind, and you are no longer doing that. Because there is that friend who always reminds you kuti wakambo favor paya iwe uchichita murume wako. That friend will always come back and reminds you. In the process, you fail to forgive yourself. Forgiveness is important. You go around carrying that sin inside of you. You go around carrying that betrayal, that chivi mkati mako kuti zvino ndikadai so unenge chingo chikandikaita kundite zvakanaka ndinenge chingo paya wakambodai. Where are we going to as human beings? Where has the love gone to as human beings? Mukati upenyu wedu right now. Tine vamwe vekuti makuseni tichimuka. Haugone kuti ungaita uchingomuka chinhu chekutanga. Usanotombokwesha kana mazino variko vanhu vakadaro. Uchingomuka unotanga kumhanya ku that so called friend kunomuudza kuti zvakaitika nezuro wakaona here zvakaitika nezuro. Juice rakaitika nezuro wakariona here. Uchitanga kumuka makuseni unotodza kutoti kuri kuedza nguva yekuti ndinde kunoudza that so called friend yangu kuti wakaona here zvakaitika nezuro wanga warara iwe. But watadza kuti umuke makuseni chekutanga umboti Mwari 2 minutes kuti Mwari ndangu kutendai kuti manditendera kuti ndione zuva ranhasi. Ndingoona kubuda kwaro zuva, maybe ndichaona kunyura kwaro zuva, ndoda ngokutendai muzuva ranhasi. You fail. But tinombanya kune that friend makuseni zvichingobuda murumoyo kwenda zawe here kuti Mwari ndokutendai manitendera kuti muke nhasi. Vamwe tiri kunyepa. I like the point iri kuunzwa na Winston pano kuti hakuna, let's not be judges, and hakuna chivi chiri nandarika chimwe. Very correct and very true. Chivi chakadai chakainzana kudai. Hakuna chivi chinonzi chimwe chihombe chimwe chidiki. Munhu areva anyepa nemunhu apomba nemunhu auraya nemunhu aba 6 na 9 zvakafanana. Hakuna chivi chinonzi chiri nani ichi chiri beta ichi. Zvese but ndinongotaurawo zvandinenge zvangouya mupfungwa mangu panguva ino ndozvandinenge ndichingotaura. A sin is a sin. Ndikatotuka right now kutotuka nemunhu auraya takafanana 6 na 9 takatoinzana takatofanana.
The Bible says, do not judge others, for you shall be judged. But as human beings, tinongowanikana takungojaja zvakare. Tinoenda up takungojaja. And it's even venyamalite. But after that judgment, what do we do? Munoza chakakosha kutendeuka. Chanangoda nditaure nemi nhasi ndechekudai so. Usamuviwe. Handiti vamwe venyu vakadzi makati muchikura makaindirwa kunga kune zvitende zvakagadzikwa zvakanoiswa pasi pemvura, zvimwe zvikanoiswa mumhango dzemiti, zvimwe zvikanoiswa pasi pevhu, zvikanzi uyu hafu yakaroorwa pane mashoko akataurika, zvikanzi uyu hafu yakaroorwa pane mashoko akataurika, zvikanzi uyu imba iyo yapinda hafu akaigara, zvikanzi uyu hafu akaita mwana. Mina ndikudzei, there is power that overrides all these powers, the power of God. There is one power, not override all those powers. That is the power of God. Vamwe vechirume vakaudzwa mukanzi upi anofari rombe uichira akapinda basa halasti pabasa ipapo achanga achikuita rombe achanga achingorora mukadzi achiramba mangwana orora umosiya mangwana orora umosiya mangwana oita aposiya mangwana achingofamba nenyika achikudara hapana chanoburitsa uyu wakaisirwa mhiko. Mamwe mazita enyu ari muzvitende right now, mamwe mazita enyu right now ari muzvipoto, mamwe mazita enyu ari mumabhodhoro kumaprofita akarembera akadai so. Regai ndikutaurirei, but kune chinhu, kune simba rimwe chete rino override all those evil powers. The power of God. And though that simba rinogona kushanda in our mind of a human being, zvichiitika unozviona sokuti ndakatogadzirwa ini, ndakashandirwa ini, zviri kushanda, vanhu vakandigadzira zvinhu zvangu hazvisi kufamba, because in your mentality you have told yourself kuti ndakagadzirwa saka zvinhu zvangu hazvisi kundifambira. That's your mentality telling you, that's your mind telling you. Have you ever considered God? Have you ever tried God? Have you ever gone to God and say, Mwari, but why is this happening to me? And see if he can fail you. Wakamboenda here ukanoti Mwari ndauya ini, chero zvivi zvangu zvakatsvuka semucheka mutsvuku, kundifambira zvakanaka Mwari, maybe it's circumstances of life, right? Ndauya ini, change my situation, change my story, change my these lemons into lemonade. Ukaona kuti vazvitadza here Mwari ava. Of God, the power of God will always override those small powers that comes for a short period and go. Vamwe vedu sorry zvenyu guys, ina handisi kushora chitendero chemunhu, mupabatirei ipapo, mupabatirei ipapo, handisi kushora handitika, but I am standing in what I believe in for today. Ndakamira nezvandinobhilivha nazvo muzivara nhasi, handisi kukushora vanhu vezvitendero zvavo, but ndakamira nezvandiri kubhilivha nazvo inini muzivara nhasi. Ezimeli ndakadai so. Vamwe vedu upenyu hwedu hwakarevolva around matraditional healers, n'anga. Kuti chese changoitika kugumbo chairo ndatsingiwa, ukafuma uchiwa gumbo pane munhu andikandira chitsinga, next andikandira chitsinga, n'anga. Mishonga tinogeza nayo tageza nayo, hakuna chimwe nechimwe chaunotongoita chete. Midzi ko mishonga yacho iyi, ko midzi yacho iyi yakasikwa nani, ko wacho akaita kuti miti ivepo, akaita kuti mishonga iyi miti iyi imire apa midzi ivepo. Wambomuzamawo here, wambomuudzawo here kuti ndo dambudziko randinaro iri. Upenyu hwedu vamwe are revolved around n'anga. Pasina n'anga we can't survive. Totona soti n'anga ndodzire zvigubhu mweya zvokuti chikakandira chigubhu chemweya pasi taparara. Vamwe vedu tinoona sokuti maprofita ndiwo ane zvigubhu zvemweya akaukandira pasi. Ndara handisi kuti zvakaipa kune vanotendera mazviri kuti enda kumuprofita kana kuti n'anga ndozvaunobhilivha mazviri. Handiti mumwe nemumwe ane zvaanobhilivha mazviri. Handitika asi ndikutaura nezve akasika n'anga iyi, akasika muprofita uyu, akasika mvura iri kushanda apa, akasika mishonga iri kushanda apa. Tamuzamawo here, tamugumirwa.
hama vadiwa, look at what is happening pano pasi. Tarisai zviri kuitika kwauri kuenda. Atizivira mangwana redu rakamira papi. We have now invested so many things, so we invested, all our energy in the things that does not even benefit our souls. We are focusing, we are spending most of our time in the things that does not benefit, our soul, that does not even add value into our lives. We are putting more time into that. Ko uyo kumsoro itambompa were kana 5 minutes dzake. In fact, anokodzera kupuwa here 5 minutes. Anokodzera kupuwa here 2 minutes. But we spend kubva chibuda kunosvika rinovira. Ndinenge ndakabata phone yangu ndichitarira sound kupi kune live. Ndiende ikoko. Look how many hours do we have in a day. Ndekupi kune life ndikabva ukanzi makumbo angu nasari kudambuka nekumhanya ma life tichimatevedza tsafu dzangu nasazvimba nekutevedza ma life. That means you waita 24 hours and kana 23 hours uchitsvaga kuti ma life ari kupi ndimatevedze. Ko Mwari uyu saka tinomupawo ma hours mangani? How many hours do we give him? I know it's a bitter pill to swallow because I also do that. I am not excluding myself in all this. Musakangano. I am not excluding myself in all this. Ndirimo bracket imomo. Tinomanya ndekupi kwachatanga kutsva nditegeiwo ndidaneiwo. Tinge tiripo. Mwari wacho dzinongwa kutokangamwa asi ndamutswa nenyasha. Ndamutswa kudoti akuna here vane makuhwa vauye kuinbox kwangu mundikandire. Makuhwa ari kupuwa, how well do you know kuti ndechokwadi? How well do you know kuti makuhwa ndechokwadi usati wamhanya kuenda kunomataura? Usati wamhanya kuenda kunomavhundunyura? How well do you zvine inewe ane inewe wazvitaura, and then what are you going to get in the process? What are we going to get in the process? Tichawanei pazviri? Tichawana chingwa here? Tichawana salvation here? Tichawana ruregerero here? Ngatingotendai Mwari. Ngatingopaiwo Mwari ma hours ake akamufanira. Ngatipaiwo Mwari nguva yake yakamufanira. Ngatidzidzei kuti Mwari tibatsirei kuregerera kuri kunetsa. Tiri kufamba takatakura mabhegi emabhedheni, mabhegi ekurwadziwa, ekutadza kuregerera. Atiri kufamba nawo mukati medu because word rekuti sorry harina kubuda. Pane kuti kubude word rekuti sorry kune munhu achinatsoziva kuti I have wronged this person ndakabatwa. Pamwe uri murume wakabatirwa nemukadzi wako message yerudo kana phone call yerudo, just I am sorry and show sympathy. You couldn't. Mukadzi akufamba akatakura dombo mukati memoyo wake. Mukadzi akufamba akatakura dombo. Vamwe vana mai makarohwa nevana. Vamwe vana mai makatukwa nevana vamakazvara. Mwana yeye could not come and say I am sorry. Uri kufamba wakatakura botso mukati memoyo wako. Do you know how powerful the word sorry is? Just the word sorry. Kungoti sorry hako. Sorry henyu mufunge ndakangozviita, sorry henyu ndiregererei. Do you know kuti munhu can calm down kuti at least akumbira regerero? Just sorry, even iwe pachako you feel relieved kuti at least ndakakumbirawo ruregerero. Akazofamba akatakurawo chivi, aiwa asi ndakakumbira ruregerero. Sorry. The power of sorry. Sorry. Kana yazouyawo sorry. Rega kutaura kuti ina handingafi ndakakuregera. Of course I know kuti for kuregera kukangana kunonetsa. But try to digest sorry yauyaka. Just kungoti munhu awanawo time yekungoti nekungove that bold ngoti you know what chiedza mavhangira. I really said some nice things about you funge. I'm sorry. Na iye anoti ndachiti kuchine vanhu vakadai.
mene handimuzivi anogona kutoyaka totaura sori yangu wafoka iwana iwe ende zvechiwa pasina chinouya patangogona kuyakati sorry, she will be okay. Pati uyu patinangokuona so handitoona I'm sorry my sister, I'm sorry ndizvo zvimwe yaya sorry yakakosha. Tiri hama kune vamwe vanhuwo nesuwo tine hamawo futi. Hama kana uri akaitira uri umwe munhu wovana kondola kuhama dzavamwe vanhu handitika chibva wabuda nhasi utendeuke. Repentance is never too late. Repent today. Rega kuenda kunokondrola dzimba, rega kuenda kunokondrola dzimba dzanasisi. Mira nemba yako, mira one zvako iwe. Kana uri munhu angashayisa mukadzi zororo mumba nenyaya yekuti iwewe unotongwa nemahure mumba mako, unotongwa vana mumba mako, unotongwa nevamwe vakadzi kudzoko zvokuti mumba mako mukadzi hasisina peace, hasisina happiness mumba, hachisina that love yakatopera, love iyoyo yaya hakusisina kudhara. It's time to repent. Repent. It's never too late. Repent. We spend most of our time just but we don't give God his time. You know, even 10 minutes into and it's 1 hour, 5 minutes I'm going mwari mazvitenyu makanaka because kurarama inyasha. Upenya hautengwe nemari. Dzidzo haitengwe nemari. Hausi pano because wakangwara. Hauna kumuka uri mupenyu nhasi because iwe ndiwe wakapenga ndionese. You are the queen or the king of everything. Ndiwe uri kurira. You are sakawanda just because ndiwe maviewers akawanda. Maviewers hakupi upenyu. Kurira kupi upenyu. Kurira kupi utano. Kurira ero. Chinopa makomborero ndimwari. Let's go back. Kwatakabva kumatongo. Tinotaura naMwari. Let's go back. Vakadzi vanoita upombwe. Regai ndikusire isoko iri ndichiti. Chinomara. Gondo ukariona riri mudenga unofara. Hakuna chakaipa chinoitika pasi pezuva chisingabudi pachena. Varume vari kuita upombwe vachichidziva vachifunga kuti tiri kuchita muchibatwa muchiramba. Munoziva kuti munhu anonzi murume wakutora nemukadzi anokuudza kuti it's not what you are seeing and it's not what you think. Wamubata kana kutokurambira zvinhu zviri hey, regai ndikudze, you can fool all other people, you can fool nyika yose, but you cannot fool wakanyengedza kumusoro kudengako ende akakumirira ine munhu. Kuna Mwari akakumirira kumusoro kudengako. Unganyepera vanhu vese ukajuta vanhu vese ukaita zvinhu zvaunotochitira vanhu uchidi. Kuna Mwari kumusoro kudengako. It's easy to fool you guys, for me to fool you guys. We get fooled in social media. I can come here and tell you kuti guys ndikanomira pamota pa next door pazimba repa next door every day ndichitogawa pictures ndiripo mukataura kuti Mela nezvinhu zvake munori kuona zimba ranaro mukafambisa mbiri. Ndikamira pamota pa next door mukati mamuona angakamira pamota mota ane zvinhu zvake. I can easily fool you, but there is only one person that I cannot fool. That is God. We can never fool God no matter what. Saka patinoita, let's have moyo wokutengwa wazvibvunza patiri kuita zvatiri kuita izvi. Who is looking? Vanhu vanogona kusakuona kushira zvavanongochita. Ende chero tikazviona tikazvitaura hazvina basa zvinodarika. Taona zvinganiko pano, taona manudhu mangani, taona masex tape mangani, taona zvingani zvakapfuura nditi. Asi kune kumwe kwazviri who keeps the track of everything that we are doing. What have you done about it? What are we doing about it? Isto zvitaura zvodarika. Toseka zvodarika. But nangoti ndikutaurire, it might take 10 years. It might take 20 years.
It might take even 15 years. Uchitaura kuti inini handibatwe ndakapenga ndotamba underground. Mukadzi uya ndingachita murume wake kana kuti murume uya kuita mukadzi wake. I can ndotamba yakapenga handibati inini ndotamba yandoita in 10 years. It's only a matter of time. God will a mere mortal. God himself is going to expose you. Achaka kutarisa ka iri kuzara kapi yake uchita zvanenge uchita everyday kapi ya iri kuzara ichasvika pakupfachukira vanokuexposa varivo mwari. You don't need any expose nemunhu unoexposwa naivo mwari pachavo ndovanozviburitsa, because you can never fool God. We can never fool God. God. Vasikana vechidiki vari papa notichada kuroorwa handiti makatarisira kuroorwa, but right kudanana nevakomana 20 vakomana 20 unovatumira mazama ako, unovatumira maprivate parts ako, handitika hauzivi achaburitsa kuti zvinonobudira kupi. Pamwe pa zvinonobudira ndo pane potential husband yako ipapo. Handisi kukudzai kuti musaite. I am not telling you to do what you feel like kuti musaita zvinhu zvitaka chenyu. Itai, but nguva ichasvika hanzi ndichagei ndichawanikwa nokuti chasvika nguva kuti tichamutsvaga mwari uyu kau anenge asawanikwa ugomhanya kushumba kuti shumba ndokumburawo ndimedze ikokuudza kuti ndakaguta inini nditotori nezvangu zvakandimirira ugomhanya ugoenda kune bereko tiberekwa ungondidyiwo zvako zvikaparara bereko kuudza kuti neniwo nditotoda kutongwa nezvangu izvozvi. Iyo miviri yedu hatichaikoshesi mazuva ano. Yangoreruka takungorerutsa muviri yedu izvi kungoirerutsa muviri patangofamba. Jackie and Jill, Tommy na Jackie, everybody knows our bodies, but soko ramwari rinotaura kuti your body is the temple of God. Remekedza muviri wako nokuti itemberi yaJehovha. Hatichazviteedzeri izvo. Hana basa mwari uyu, hana kana basa chiko chanotaurira bhaibheri rakanyorwa nevarungu iri hazvina kana basa izvo. My body, my rules. But mangwana you come back and say inangu ndine munyama ini ndakareiwa nehama ndirogwe, inangu ndine munyama inini zvinhu zvangu hazvisi kundifambira, hakuna kana murume anoda kundiona. Varume vacho vanokuona sei already body yako yavanofanwa kukuona musi wamunenge mava mubedroom. They've already seen it. Vakaiona kudhara body. They've already saw it. Vachana achakurora achidei akaiona kudhara body yacho iyoyo. So you rather go for munhu akavhara akapfeka achakavhara asati aona chero akamunoti ameno kwanzi wani ana munenge chitanzi akashita kumesa zvokuti du handika the say kuti zvina nditore uyu but haazikanwe body yake na anyone. Ndiye wandiri kunoda kuroora iwe nekuna kwako uchasara uchingoti ini beautiful ini ndakanaka zvisingaiti ini ndakanaka ini but handisi kuwana varume makore afamba ndakatsingiwa ndakarogwa pamwe hakuna kana kambokurobatina kana mushonga, hauna kana kambokureverera kana anything, hakuna kana munhu akambotaura anything about you, but zvatinoita isusu zvacho zvinouya nemakonsequences kumberi uko zvatinoita zvacho. Variko varume vedu kuti ndoda kutombomusvikira, but vakazoona manje body uchingoiflanda pese pese, you were flaunting that body yakanaka, that beautiful body of yours pese pese. Saka achada kuzokuroora achiti ari kudei. Winston, I'm not even Winston Bonde hanzi kune vamwe vanozviti ini hapana chinoitika nokuti ndakangwara, asi ngatizive kuti kufumurwa kwacho kunouya nenzira dzatisingafungire. Winston, let me tell you, and vanhu musatye kufumurwa nevanhu, usatye kufumurwa nevanhu. Winston, my brother, usatye kufumurwa nevanhu, ngatityei kufumurwa naMwari. Munhu hana denga, as I said earlier, rangandiisa ini kana gena rangandiisa. Kufumurwa nemunhu anofumurwa nhasi mangwana zvopera. But the last week iyi vangani vatona vachifumurwa
takaona vakawanda vachifumurwa but zvakadarika zvakapfuura hazvina basa. These are people, we are just human beings, we are just mortals, hazvina kana basa. But what about God up there? I'm talking about God, I'm not talking about people. I'm talking about God, not about people. Antimaona, I'm talking about God, not about people. Vanhu havana denga ravanotisa, vanhu havana basa. Ndinogona kutaka kutotera kuti hamuna zvamungandita zveshuwa, nokutotera kuti ndotoita ndoda 11 hamuna zvamungatondita zvechokwadi ende katofai katoloda. But komudhara God, komudhara God ndichamudhoja kusvika kupi? Will I dodge him forever? Vanhu, you can dodge them, havana basa. But mudhara God uchamudhoja kusvika kupi? That beauty that you are carrying, that beauty of Rodana Yoga, it fades. Inofeda. It fades. Inofeda. That beautiful body that we have, it fades. Inofeda. But chisingafedi munozati chii? Ndimwe ari kumusoro kudenga kune shoko rake harifedi. His word iri na iye mudhara God pachake avafi hazvivi zvakafedha, but zvimwe zvese zvinofedha. It's all vanity. Munhu ana denga, haana portion yedenga yanga nditora kana ndikanda izvozvi kana gena rakana ndikanda, handitye munhu. Very way. Twarwadziwa. Vanhu muri kufamba makatakura matombo mukati menyu. Muri kufamba makatakura matombo anorema mukati menyu. Tiri kurwadziswa. Tiri kutofamba ini tinotovenga kutovenga ndinobonga mataibu ndinombosvika kufamba ndakatakura ndinotori narwo ruvengo asi ndichingoti Mwari ndibatsirei but zvodzoka kuti Mwari ndibatsirei zvodzoka nditori neruvengo because ndakaitwa nomumwe munhu. But he never came back to say sorry. She never came back to say sorry. Muniye. Handiti maona. Tears up. All of us, we are in that dilemma. Takayeta vamwe vanhu, takayetwa nevamwe vanhu. They never came back to say, I'm sorry, guys. I'm sorry. Have you ever wondered kuti why pesa pandinotanga live kana ndichita live ndinotanga nekuti ndopesera nekuti pandinopedzera live ndopesera nekuti wese wandakakanganisira kungave mukutamba kana mukusa intentionally or unintentionally, please forgive me. Have you ever wondered why ndichita statement ndiro pandopedza malive angu ese? Because ndiri kutozviziva kuti kune vamwe vanhu vandakahetawo vari kufamba vakatakura zidombo. Hatizivani zveshuwa. Kumwe taitoti anzi entertainment ndikufara, but in the process ndakaheta umwe munhu muentertainment mu. Vana mai makatukwa nevana vamakazvara mukanzi rizimairi rinotaurisa rizimairani mwana, a person who's supposed to be mwana, and your so-called husband did nothing about it. Akatotora side akabhabhadzira kuti ya uri kufamba wakazvitakura. Zvoinetsa kuregerera. Haungangokangani just like that. And then that person expects you kuti mangwana ngofuma uchingoplaya happy hakuna zvinhu zvakadaro. It will never. Vakawanda vakaremerwa. Time yekuti muturure mutoro, guys. Turai mutoro. Turai mutoro. Unotoshaya kuti wochemera ani woudza ani. Wokuudza wacho udza Mwari, pfugama udze Mwari, but zvinorema. Pamwe makata kurowa mambama chako mwana mwana kutokuita stanza kuti ndokurova. Vakomana aka. Vasikana aka. And then the following day
hanzi we expect you hedu isusu public kuti muka uve bomb. Ndosaka tichiona vanhu vachiita zvinhu zvakasiyana-siyana pamafacebook apa. We don't know what they are carrying. Zvavakatakura mukati mavatizivi. Vamwe vakatokaviwa magaro chaiko chaiko. Umwe izvozvi lockdown yese iyi murume akalokerwa mumba mehure. Ari kuhure. Murume as I am talking to you right now, umwe ari kuti tiri pa lockdown ndine mukadzi kumba ari busy anenge achitextrana. Umwe anotora vana achida kunointroduce kuhure, kutora hure kuenda naro kuvana zvisingazikamwi namai mumba. Hanzi sekerera. Hakuna chakavanzika chinoitika pano pasi chisingabudi pachena. Vakadzi tinotorawo futi vana tiende navo kuzvikomba. Todzoka mumba toti sekererai vana baba. Imigaini. Vasikana tiri kunoswera tichinoreverera kunganga tichinokuchirira kunganga vanhu kunganga vave okay. Like really? Tozviziva tiri vakadzi. Tiri vakadzi tinozviziva. Tinofamba kwatinofamba, ma WhatsApp group muchichi, antika uchitora tsvina yemunhu inotonzi tsvina. Handiti inofanirwa kunge ichiflashwa ichienda, uchibikira mwana woumwe munhu. Handitika of course, and I'm not blaming and I'm not judging. Unenge watambura nemunhu yeye pamwe kuda murume. Wonzi jikisa tsvina yako. Handitika zvidzikame zvigareshi. Uchitozviita nenge uchitoziva kuti this is wrong somewhere somehow. But you keep on doing that. Right? Conscience yakaenda kupi? Conscience yakaenda kupi? I don't know, I'm not judging because I've never been in your shoes. I don't know what you are moving with right now. Kuti uri kufamba wakatakura chii handizive. Ropa rekumwedzi rinobuda madzimai. Varume vari kudya. Vakadzi munozviziva. Kuchinzi tiri kudyisa anetsa anenge baba vanenge vanetsa baba muchadya nezvinokomba tichapa mwana wevanhu mhosva tigodi. Have you ever sit down baba imi and wondered kuti but zvese zviri kuitika izvi, am I not the root, am I not the cause of what is happening? Are you bringing peace inside your house or you are bringing division inside that family of yours? Ndiwe mparanjongo, ndiwe baba, ndiwe nyoka, ndiwe devil, ndiwe kunza ukatsemura imba yacho nepakati. There will never be peace mba imomo because you are causing this lady to be bitter and to act the way she's acting. Kuti akudyise ropa rekumwedzi. Imi mai muchidyisa ropa rekumwedzi. Inside of you, you know kuti itsvina iyi is not right. But you go ahead and do that. Zviri two ways. Zviri kwese. Zviri kwese. Zviri kwese. So Kuramarata, come to me those who are heavy burdened and weary, and I'll give you rest. Uyai mose makaremerwa, makatakura mutoro, ndichakupa izororo. Siya chitundu cheufeve, siya chitundu chekuchita, siya chitundu chedivision, siya chitundu chekunyepa, siya chitundu chekunyeya. Antika, let's follow God. Let's follow God. Katidzora nei mukutamba imomo guys. Uyai mundidzore ndiri munhu wenyama ndorasika. Uyai mundidzore ndiri munhu wenyama ndorasika. Katidzora nei. If I come to you my sister and I tell you kuti please do not take me. Handika kana ndikaisa post kuti please do not take me kuzvinhu zvisina basa. I'm not attacking anyone. Ndikutraya kuzvibvisa. Kuzvimwe zvinhu zvandinonyasona kuti hazvisi kundibatsira. Mweya wangu hazvina zviri kundibatsira. I'm not offending you. I'm not saying I no longer love you. No, I still love you. Handiti. Ndikaonawo paonenge warasika ndikauya ndikati but my sister that was harsh, that comment. Hazvina kuti ndiri kukuvenga kana kuti ndakujaja. Zvitore ugare pasi kuti but thank you. Waita hako nemwoyo wese. Indikaitawo the same thing. Won't it throw the same thing? This thing of people fumuraring each other and exposing each other every day, where has the love gone to? You guys should stop it, man. Social media. We don't need all this drama. We have had enough of all dramas. From last year, we have been seeing dramas. Takama ita ba drama. Akabudam fashion. Hakuna sina kutadzirwa. Hakuna sina kuhetwa. We all hate at some point. Takarwadziswa. Zvitori wesi. Vamwe tiri kutorwa
maybe right now. Vamwe vari kutochema right now. Chemera Mwari uko, ndanochemera kuna Mwari. Go and cry to God. Saka paupenyu, that means vanhu vanotyka kubatsirana paupenyu. Vangana tinotyka kufuma kubatsirana paupenyu kuti if a sister, fellow sister comes to me and say kuti andina mari yechingwa sha, ndipowo mari yechingwa because ndichafumurwa. So where is the love? We call each other sisters. Where is the love? Nyika chaichaiyo inoowa dzimwe nyika magetsi. Nyika chaichaiyo iri kuowa dzimwe nyika mabillions. Ndisaka kusina magetsi kuZimbabwe uko. There's nothing chinoshamisa pakukweretana. Hakuna chinoshamisa veduwe pakukweretana. Ngati dzidzeiitira vanhu vakuru. Let these vana 2000 ayaka, let them pass. If you tell me kuti I am poor and I'm broke, and you tell me kugara iwe unogara mukuku, ndokufunga kwako, it's fine. That's it. Ukantaurira iwowo kuti iwowo ndiwakapfeka ndione yose yakazodini ndikoko life yako hamene ikoko ndizvozvo. Saka so what? So what? So what? Takucreate, takutsvaga nyaya dzokuti vamwe vakuya nenyaya dzokuti nhingi break munhu iyewo kutorodhanza akakunyenga dhiyu wamogara pasi ukafunga kuti ane mukadzi wake. Mukadzi wake ari pasocial media ari kuona zvinhu izvi, ari kukwana paequation yese iyi. It's a lie, you are lying. Chebei wanga wakanyengwa zvakaitika kuti wakanyengwa. Why are you saying it on live? Why? What about the family? Ari kukwana in the process you're not hating one person, uri kuhata even the wife asina chaano. For the why? For the why? For the why? Guys, musa mistake ka weakness ka nekuzvidzora. Seka hangu ndoti vedu musadherere vanhu, hakuna munhu ari wiki panapa. And hakuna munhu anotya munhu vedu we patinotambira pamaFacebook. Munhu wese tinotosara kumapena tinotomira kusvikira mahwamanda yarira tichimisidzana. But sometimes kana una mwaro umwe anombopota kuti pati in the process of kuita zvesha kuita izvi, let me just ignore. Ndatokunda, let me just ignore. Vagoti vouya vaya vekuvana peshe vapera havapi vakatuka vana kana kupindura vaya vakapindura. Hakuna munhu anotyisa guys, mani anotyisa ndiMwari chete, muzvizive izvozvo. Hakuna munhu anotyisa, chero anofamba usiku anokanzi ndine katende bhuruka usiku ini ndinobata zvandinobata ndinodii. Hakuna munhu anotyisa, chinotyisa ndiMwari chete. But people they sit down and decide to ignore because you are not of any value to them, period. Don't go around uchiti wakapenga. Don't go around uchiti ini ndine yese ndinotyisa ndinorira. That is the nature of it. It's now time for that is the nature. Hakuna anorira, munhu wese anorira. Kutodarika vamwe vacho vakamateresi anotorira zvokuti akada kuputika ndiwero. But what am I going to gain after all this? Nothing. Instead, I'm creating more than friends than nekuita zvishatu kuita izvi. Hakuna. So to my fellow sisters and brothers who are caught in the circles of all these dramas happening, toida entertainment tinoida, but inandirege kutaura chokwadi. Entertainment yenyu muchipedza pamuchita ndenge ndiriko ndichionawo. Ndinenge ndiriko ndichionawo entertainment tinoida zvinde maharaka. Andimaona. Tinenge tiriko entertainment. Anditi pano pa Facebook hakuna munhu anotyisa. You are overrating people vanhu vari kuma comment section. You overrate people because somebody has decided not to answer back.
decided not to answer back. You are overrating people. Let's give them a constructive words. A constructive, you know. Panengagara pasaka zvifunga ega. Antika anonyatsa kutoona kuti but I was being told the truth. Ndanchidzwa chokwadi. Ndabta brush off. Hakuna munhu rako raunotwa tinokwira tiri 100 usiku tichibhururuka tichienda kunodla vanhu kuItaly kana kuti kuIndia. Handika inini nzeda yangu ina nditotyi atitokutyi wandinotya ndi uyu mwari chete the above. But I told myself 2020 and I even told you guys December achitanga, right? I told you December achitanga ndikati 2020 I'm going to turn a new leaf and I'm sticking to that, right? Vakawanda vakatotevedzera tsoka dzangu idzidzidzi, not to say kuti not to say kuti utinenge unengochicha ndeni kwari kufona nei, but ndinenge ndadecide kuti I should be caught in the midst of all this drama. Period. Ndapedza. Ngatirege kupembedza zvivi. Mangwana tichaona munhu achiuya achidya chituna pamberi pedu. Because makambozvitsa pa Facebook apa apana munhu anoda kuzviti ini ndiri pasi pomwe. Makambozvitarisa? Apana. Pomwe. Saka munhu tawo uyu ndiye apenga uyu ndiye chasareko zvinokuchiona munhu achiuya nechituna straight chanobhadhakwa kumocharika ochiisa apa ochirega inotaridza kuti chituna indodla chituna makatarisa odambura roko kudaiwo achiruma dai kuti timuti aiwa uyu ndiye wazotora mukombe chimuti wadzisa nechimuti ndo zvasara. Tisu comment section peshedzera tisu tiri kukonzeresa zvezvi zviri kuitika izvi. We go there tichitaura kuti aiwa my sister, ai not worth it. It's not worth it. Zvodarika. Saka muchinzi takazokugadzirai iwe zira haufa wakarogwa, haufa wakaita mwana, haufa wakaita imba, haufa wakawana basa, gotofunga kuti ndizvo ugodi usanzwe chimbomuzama mudhara godhi kumusoroko. Ukatadza kuita mwana mubhaibheri dzirimo ngomwa dzaMwari, dzitorimo ngomwa dzaMwari mubhaibheri. Maybe you are one of those. Period. Wozvicheka wozviuraya here. I've stopped attending my baby showers. I was touched when she was saying that. I've stopped attending my baby showers. Always. Embrace it, my sister. Accept it. Mubaiberi zvirimo. Marimo. Vanhu vakadaro. Don't worry. All is well. All is well. Ngatidzokere pakutanga. Above all, musafambe makatakura mitoro, guys. Mitoro yatinayo yatukufamba takatakurai. I cannot tell you, it's not easy, as I said earlier on, to say kuti siya mutoro ushu wakatakura iwewe. But kune way, there's a way. And there's a way. It's never too late kugadzirisa. It's never too late kuti pagadziriswe. Ngatisiyei zvakaipa izvi. Ngatisiyei. Ngatityei Mwari, tisatye vanhu. Ngatirege kutya vanhu. Vanhu ngatirege kuvatya. Ngatityei Mwari. Mwari. Mwoyo yedu iri broken. Vazhinji. Our hearts are broken, are shattered like a broken glass. I see there's God out there who can mend that broken heart again.
kune vanhu vekuti you have to forgive but love them from a distance, wekuti you avoid being in the same room together with them. Variko. Forgiveness inodiwa to everybody, guys. But even if you are to forgive those people, try nokuti akambokuruma anogona kuruma zvakare. Try not to forgive them, but try not to be in the same room with them. Avoid them. You see them pinda left, ukamana chibva uko iwe tena wakadai handika, so that musaclash. So that musaclash for the sake of what? For the sake of peace. Period. For the sake of peace. Because mukuklasha kwavanenge uchingoitaka ucharamba uchingopuwa mhosva, ucharamba uchingotaugwa, ucharamba uchingonzi zvese ndiwe ropa rehuku rakananzva rakawisigwa paruware rikanonana ukwinongochekwa musoro nemunhu wese. Saka chakaipa chise chinongoya chikandwa pauriwe, chakaipa chise chinongoya aita chakaipa chise chinongonzi ningi, chakaipa chinongo zita rako rinongwa richinyuka panzvimbo chena zvaunotoziva zita rako rinongwa richingonyuka mazviri unowanga uchingopuwa mhosva dzise uchingodi hauna kupusa. Kuna Mwari achakuvhikira kumusoro kudenga. There's God who's going to fight all these battles for you. Kuna Mwari achakurwira all these battles. Do not fight these battles on your own. Let God fight these battles for you. Let this God fight. That is this. He is the only one who can fight my battles aside. Kote munhu. Tukwa ako iwe. Sekwa ako iwe. Puwa ako maniki nemunzi vana red devil. Uchinzi vana black devil. Uchinzi muroi. Uchinzi zimai. Baba irika zodai. Zimwana irika zodai. Kuna achakurwira hondo dzako. The people behind the ghost account. People all you want. But your day is coming. The people behind the ghost, people on Facebook, behind that ghost account, your day is coming. I won't be there. No one will be there. God will deal with you because I have already forgiven you. Many people who are terrorized have already forgiven you. And move on. But there is God up there. Facebook suka kafuma akati ndakavhara inopera kunofuma kusina chinonzi Facebook. You were hiding behind that, but behind that ghost person there is a person. Behind that ghost there is a person. Shamu yako ichauya. Wakangwara unese boitai. It might take a year. It might take 6 months. It might take 8 years. Varikuita underground vachitira vamwe vanhu zvakaipa, vachibata zvimwe zvinhu zvakaipa, vachibatira munhu zvakaipa, hama dziri kubatira vanhu vari kuna diaspora zvakaipa, vachizama kuti ari kudiaspora marriage yekuda vana vekwana bamukuru ndo vatonyanya kubhiriva nditika vana vekwana bamukuru nekwana bamnina handiti nana bamnina chana bamukuru vacho kuti vanobata stereke hama dzinobata dziriko handitika vatagaendi kudzei mungatambudza nyama iyi. Mukamutambudza munhu nyama yake mukaitambudza ari kudiaspora kwaari koko kwaari kushanda singavata chita mashifti mukata urogu yaudimba yahuigari ndazokupa chino chigwere chino muchiita zvinhu zvamunenge muchiita remote control kumasure. Your time is coming. Your time also is coming. Tangoti tiyochidzana ipapo. Your time is also coming. Make peace, guys. Let's have peace. I am open for corrections. I am open kutsurwa. I was smelly up papa. Come to my eyes, smell up my canyon. So sorry, can no go seka nyara so you've that the and then you got the and life goes on. Matombat na wamkataira. In the process, they will destroy us as human beings. And destroyer, sevani. Vinyama vanofamba. Zvinhu zvatinazo zvese izvirega ndinowa kunyara nangu ini personally ini ndowa kunyara kana ndichiona vanhu vachiita kuvhairirana nezvinhu zvepano pasi ndowa kuita kuzvidukupisa kuwa kuti eitani Jesu wangu naye Mwari vanhu tichivhairirana nemadziro tichivhairirana
nedzimotikari, tichivhairirana nemari dzedu. Ndoti vakomana, no one can stop reggae. Nonyadzisa because vane mari shino chete. Over one on Facebook, they don't have time for this fucking Facebook. They don't even have time for this fucking Instagram or fucking Twitter. Vane mari shino chete. Ndowa kunyara. Simba rangu rikazodai ndowa kunyara. Because madzira asana mbona zimba iri richiti ndikafa nhasi. Mosati ndikafa nhasi, you people vashoma pane vanhu vari vana pa 200 ka panogona kuuya 1 kana kushaya anotouya kufuneral yangu. Ndigotonovigwa nebhokisi vasara vagoshunyira vagoti ngatitore kofini andatofa hamuki. Vagona ndiviga nekakofini kasina kana basa rese. Ndizvo zvandinyama ibhodhi kungovigwa zvina kana basa zvomwe yaonekwa unoenda kuhedhesi uko. Antimaona simba iri rigosara iri vagosara vachiita pati zvinhu zvepano pasi, zvinhu zvepano pasi zvinopfuura, zvinoora, zvinodarika. Nangotiyeuchidzana shoko raMwari nhasi. I hope inini wacho ndazvibata-batawo zvakare. Kana aripo wandakatadzira inini samedi kudai pano ndakazvimiririra mukuziva nemukana mukusaziva, please ndasimudza me. Please forgive me. Please forgive me. Kuma kune kuchingove kufarisawo. Sorry. Kune kuchingove kufatira chingoti sikutamba, not knowing that I'm hating you in the process. Ndangotiyeuchidzani. Moswera zvakanaka, moswera munyasha, moswera murudo rwaMwari. Mwari vakuitirei zvakanaka. Anditika, God bless you all. Take care. Heal that heart. That stress that we have, that broken heart that we have, give it to God. Let Him mend it for you. Regamwari vakufixire that. Don't mend your heart nedoro. Don't mend that heart ne whiskey, ne expensive whiskey. Don't mend that heart nema doro ya malayo, nema castle light, nema castle lager or whatever. Anditika, give it to God. Take that heart, go and surrender it to God. Me, and I'll do the rest for you. Surrender everything. Better I forgive you. I'll better have cross. I'll say and Mona to surrender everything unto me, and I'll do the rest. Go surrender that broken heart to God, and God will put it together and make it one and make it whole again. I love you all, guys. Take care.